basket rakaonekwa riri pasosi pemvura. Vantu yakambopinda. Honde Valley. Honde Valley. MBI. Ye munhu akaenda kuisa basket akaisa zvinhu zvako pane manyuko emvura. Saka pane zvakanzi vanoita pasina kufambisa zvakanaka. Tatakatoite sei? Wanze ndai motaurirane. Mufambe mutsvage kuti chikunetsa musha chi. Okay, saka wakaenda. Garai katara it is aluta wacho ndiyani. Ndindotaura. Garai basi. Pamusoro yangamira ini ndonzi Shekensona zvisho takauya mudare muno mukatitaurira zviri tikaenda tikakumbira chiremba tikaenda kwamukosanjera taenda kwamukosanjera wakatitaurira tofunga pane vatati nawo secretary wane maminutes acho. Okay, amene tonga gona tibatsira anzi chii kunesa akaenda ndiyani. Pamusoro wadadi muri takana nayo kwa mukosanjera baba wakavhuma nyaya yebasket izvo ndakazviita chena unogadzirisa akavhuma ndiyani. agara pasa Vanonzani. Sungai bana Vanonzani. vanonzani Love Mutsonai. So love Mutsonai. saka nawe tikamanya kuti wasvika kumboko baba wakuchiramba butsa mai kuti chiremba asvike mushoti wake sezvo wautapanda wabvunza kati sachimedza chiya kati mari handitobori napo asi zvese wakabvuma kuti zvisva basi ndakaendesa akatamba kukwadza munin'ina wake. Okay, asi wamwe wacho isu wari contributor. isusu Wakutigadzira iwewe. isusu tata contributor sekutaura zvakaitwa nachiremba mukosanjera kwanza hazvina mhosva ya ngozi yepaumba saka muno contributor. Imi makacontributor here. Isusu takatabvisa asi mukoma nemhuri yake wakaramba. Kuwanoramba sei iyo mhuri yacho wana wake ndo wapi wari Pamusiri mirai imi mauya mega sei wana wenyu vari kupi. Mwachuya Sungai bambo imi baba wenyu akabvuma mhosva yake zvakadii zvakaita mukaoneka kuti musha mune chii mune dambudziko chakukonesa imi kuti mubatsire baba kuti dambudziko rese rigadziswe chii. Right, now zita ndilamekisonai. Now yakanetsa ndekuti iwo baba nemunin'ina wawo pane pawasuru kubudirana pachena pandoda kuti ndionese dare. Kufamba kwawakaita baba na kupinda kwawakaita mudare munomu wachipinda mudare munomu kuti wazoende kwa Mukotsanjera mai sheri wanowa ndio mai wa mudzimai wa baba munina ndio wakanga wasimuka waita 4 months wasiri pamba warusimuka neurwere. Isusu tatikuziva kuti uyu tete hanzvadzi yangu inini iri kurwara saka tisiri kuziva kudaro takazongoshamisika nesemoni yakauya ichitaura kuti Love Motso uyu Promise Tsonai versus Love Motsonai and his first wife kureva mama wangu inini. Zveshuwa takatsvaga mari wakauya mudare mupi munomu wakasvika wakazonzwa magrievance uyu maproblems anga aripo aitsanangwa naiwo baba wagamuchira maproblems ekuti zveshuwa basket wakaendesa kusosi ende zveshuwa inini umbo webasket iroro ndinozviziva umba wanozviziva kana nharaunda kusabhuku chaiwo wakazosvika wakatorionawo basket ripi iro saka nhau iripo manje wabvuma chinhu ichocho iwo baba mudare muno wadzokera kumba uku wanzi waruda kuti wafambe kuenda kwa Mukotsanjera wakaenda kwa wakatitaurira tikarongana semhuri tikutsanangura kuti mutadze kubatsira baba. Alright, chiruti problem ipere. Chiruti kuti titadze kubatsira baba ndechekuti iwo pachezvawo baba wari kutsutsumwa kuti baba na mai mawini wakaita dambu wakaendesa basket pasosa wari kuti isusu hatisi kuzvigutsikana nazvo bani kuti dare ranga rakafambwa kudhara wakafamba nepasi hasi kutirambidza kubhadhara babati kuti iwo wacho wairi hawasi kupindirana. Iwewe wati chiri kuti baba asabhadhari ndechekuti pane suspicion exactly yekuti dare rakafambwa kare. Ichokwadi. In other words you are saying kuti baba awa wakakonnaivha naMukotsanjera.
kuti awabvuma ndizvo zviripo. Asi ndizvo here baba makamanikidzwa here? Andina kumanikidzwa. Makabvuma mega. Ndakabvuma kana pano ndakabvuma. Munozviziva nyaya unozvizwa ndizvi. Saka chiri kuti muzoti muzofungire kuti baba ari kumanikidzwa chii, baba utaura chinhu changu ndochiziva chii. Isusu hatisi kufungira but contribute kucontribute asi waridziwe nyaya imba yamhai Mawini yacho, imba yamhai Mawini pamba pedu baba une wakadzi wangani wairi. Aine wakadzi wairi, chiitiko ichi chebhasiketi chichiitwa chakaitwa nababa naivo mhai Mawini. Waita chiitiko icho checho ivo pachezvavo mhai Mawini nemhuri yake waruramba kuti ivo havacontribute kusvikira isusu wacontribute ini handina kucontribute. Takati ivo ngavatange kubhadhara izwa shamari, izwa baba, kana iri ngozi, izwa kana iri ngozi inomusha iri kubata baba wako newakadzi wake 10 newanda wewakadzi 10 iwo ngozi wese wari papi. Saka imimi mukada kuhwanda kuti tiriwo kwamaininika hakuna zvamuri kuita. Mbomira kurwa barika harisi renyu. Hatisi kurwa barika. Saka imimi question iri pekuti chiri kuti musa contribute inyaya yekuti baba wacho asati aisa chinhu, mainini wacho asati aisa chinhu. Mhuri yamainini wacho inaona wangani? Ine 11. Saka 11 wese wao hawasati waisa chinhu, hawasati wacontribute. Imi kwenyu muri wangani? Isu kwedu tiripo 4. Muri 4. Ko zvakashatei kuti imi muri 4 moisa zvinhu zvenyu apa toziva kuti vanhu vatakudhira navo ndewa 11. Makafanana. Chakashata chii? Baba ndewenyu chii mese. Imimi uku kusaidi 4 moisa zvinhu zvenyu apa 4 isusu tochibatana ne11 avo vari kuramba. Toziva kuti reason yavo yaurambira ndei ende wari kupi wanaiwa? Wamwe wari paumba. Watatu wari kuHarare. Watatu wari kuHarare. Wamwe wakaroorwa, wamwe vari kupindura. Isai nhamba dzevana venyu vese isai apa dzinyorwa. Tozoita follow up isusu zvatida kuita isusu vanhu wabhadhara. Vanozviziva kuti vasikana vari kwakaroorwa vanokwanisa kudzoka kumba nenyaya yemwe yavo yengozi. Vanozviziva kuti vanokwanisa kudzoka kumba nenyaya yengozi. Bambo, kana vari marriage ka, kana waroorwa ka, kana vari kunamata unofiramo. Asi kana usikanamati, kana waroorwa chasara kubuda mufu. Kana kuti usakaoneka futi uri 1 unotorerwa vamwe wairi watatu pamusoro pako. Titeza nditi. Saka ukaroorwa haudadiri wari kunze kwemarriage. Kana wapinda marriage ita zvinoda chii marriage ndokuti ugare mupi. Unozwa nyengo mukaenda kuchechi kwamuri kuswera muri kurara muri muchiita zvese muri kuchechi munotaurirwa mataurirwa kuchina chemadzimai. Chengetedza imba dzenyu. Munozichengetedza sei dzimba? Zvise pasi pemurume wako. Usakakavadzana nemurume. Usibikira murume wako. Mupe chekugeza, mupe zvokuita mvura yekugeza, mubikire chikafu. Nyange wakagumbuka sei muitire izvozvo. Wapedza manheru nyange wakagumbuka mupe bota rake. Ndozvamuri kuswera muchidzidziswa kuchina chemadzimai. But muri kuzviita here? Hamusi kuzviita asi munoswera makapfeka uniform. Muchinetsa wakadzi wemafundisi kukudzidzisa kudzidzisai china chega chega. Asi hamusi kuzviita. Chinhu chiri very simple bambo. Musateedzere zviri ku next door. Ita zvinobatsira chii? Mhuri yani? Yako iwe. Awa regaiti dhile nawo wari 11. Wana mai ane chekuita nebhasiketi asi wana wacho wakuramba kuti sei? Kubhadhara. Imimi play your part. Imimi play your part. Ndiri zvoita sei? Zvofamba. Nyaya idogadzirwa imimi ni wana wenyu. Chausingazivi bambo nyaya inokwanisa kuzonetsa wana wako kana wazukuru wako. Ngozi bambo haina umwe mushonga ba. Mushonga wengozi kuiripa. Kana muine mukana wekuiripa iripei.
kukakawadzana kwese kwamakuita the next thing chakutika chii pana ane mwana uchapenga kana pane yakarorwa achadzoka kumba motanga kunongedzana nhingi ndiyadzosa mwana wangu wapengeswa nengozi yakaitwa kumba kwanhingi ayo itai nguva muchiri naye baba wakatonaka dai anga rumwe dai akangomisa musodha ndizvizivi but baba ototi zvese zvandakaita ndoziva ndii ndakazviita so chimusapotai kuti abude mudambudziko rarichi rari very simple imi musarwe teedzerai zvari kuda munharaunda mumusunungurewo pamusoro yes baba apa taakuenda kunyaya yengozi ndipo toda kubvunzawo ngozi hatina kubatirwa ngozi Bhasiketi tinofunga kuti nyaya yemhaka yatonga ndini Bhasiketi ndakanga ndakamira nemukadzi wangu iye mudiki zviri maererano nemhuri yangu Bhasiketi iro tibva taenda kozonzi apo tatataurwa nachiremba kuti mungodini mungoisa mubako izwai bambo pane nyaya yayo ndepekuti Bhasiketi manga muda kugadzira chii namai ndini chete mhuri yamaikuru isiripo chamanga muda kugadzirisa ipapo chii because kana uri babaka mudai makati mai nini namaikuru newana gara yapo tine nyaya yedu iri mumusha yakadai ndiyo yatoda kugadzirisa takudai sokuti mukatora namai ninga makutanga muda kundorasirira kwamaikuru ndosaka mukuona vanhu yakwamaikuru avo wakuti hatibhadhariba because pamakamboita chiro chenyu manga musinesu pamusoro awa ndakwataurira mukoro wangu unonamata cheche mugodhi wakaza izvo hatichadini hatisangani nazoba zvechinanganganga wamwe wacho mudzimai wangu mukuru akati inini wamwe wacho umwe wacho ndizebedhiya akati wamwe wasikana wangu wasipo but isi tiri kutaura kuti kana chiri chinhu chemusha handizvo mari yako unoisa mari yako iwa uyendi asi waisa chii contribution yako makawanda mudzimba umu tinavo vanonamatawo mudzimba wato chakati handii chakaenda asi anokwanisa kuuya kudai obva agara achingoona zviri kuitika asi haatori pati because hazviwira nechitendero chake handizvo asi paumhuri waplaya chii your presence waona zvaitwa mangwana hauiti mubvunzo ba because zvaitika wanga uri chii wanga uri ini ndine vanhu vane dambudziko rekuti wanofunga kuti ndikateedzera mutemo yechechi stereki ndiko ndiende kudenga ayo handizoba kusateedzera mutemo wetsika yako ndochitazo chekutanga kuna Mwari ukaerenga bhaibheri rinotaura netsika dzemajudha Jesu waiteedzera tsika dzechii dzemajudha ko iwewe usi kuteedzerawo tsika dzekwako iwe ndiwani asi Jesu iye aiteedzera tsika dzemajudha ndiyo uruswera uchinamata iwewe apa uchinzi futi kudza baba wako namai wako iwe hausi kuvakudza uri kuti ndezvako izvo mudharaita wega madhiri ako saka chamuri kuti muri kunamatei chinamato chinotangira pauri pauno hwako ndo panotangira chinamato uno hwako ndo panotangira chinamato unonzwa kuchechi kuchizwi wanamai zvamuri kuita makapfeka uniform hazvienderani nezviito zvenyu uniform dzamakapfeka hazvienderani nezviito zvenyu why is because munhu ari kuona kuti chiri kuitwa namai uyu neuniform yakapfeka hazvienderani watobuda nyange ukachena zvakadii ukaita sei kudenga uchapindi nekuti chanyorwa chasungwa pasi nekudenga chadini chasungwa kunyunyuta kwevanhu pasi nekudenga Mwari uri kunyunyuta saka don't waste your time mukaenda chaiko ku-Old Testament endea kuna First Kings, Second Kings kupi kwese tsika dzinge dzingotaura nezvazvo tsika kana chirungu chiri kunetsa werenga iri reshona unyase kuzwa kuti shona iri kutii titesa nditi this issue is very simple wakomana vana baba indonamata uku imi mitai zvamuda zvamukuita you have got my blessings mamuda kuti chii chamuda kwandiri chisingafe kuti chechi yangu chakati uisa zvinhu zvako apo iwe uita zvauri kuita ndokuisa ruoko waisa ruoko rwako but mukati mangwana
mati atiendi kune nyaya yechechi asi wanhu wakuita zvinhu zvavo maakuvenga futi saka wakuvenga izvo because hazvisi zvekuchechi kwako chawakuvenga chii yes mama pamusoro ichangami yes ndangotsinhirawo hangu garai pasenyu zita ndiani George Sonai ndangotsinhirawo hangu pazi hatina kubatirwa zvengozi ndofunga ndo patirikupikisana bhozi patakasvika kwamukotsanjera nyaya yakatanga kubatwa ndeyemufi kuzi tiri kuona mauya panapa asi mune munhu akafa zvisina kunaka tikati ichokwadi zvikanzi bva aita zvaakaita ndo pakabvunza baba vavo kuti imi muri ani chii wemunhu akafa akati ndiri mukoma zvikati sei maoko enyu akadini akasvipa uyezve ndiri kuona musha wenyu wakadini wakasvipa iye akashayika ndiye baba vangu akaita zvekuurayiwa zvekutoti takatoti pataipinda mumakuva handiti vanhu vanodzurirawo zvinongoita vamwe taingoona mushonga usvika sabhuku azoti pawiki pega pega munostoenda muidini muitarisa saka nyaya yakatanga kutobatwa ikokoko ndeyemufi saka tiri kuti paruzi panotaurwa zvengozi bandopikisana napo mira akuri pamira ipapo baba imi mataura nenyaya yekuti iyi nyaya yamamuita yebhasiketi yanga iri yenyu imimi namainini nemhuri yamainini yanga iri yei yanga isikuda wamwana ngatsanangure ndichiti mudzimai wangu mudiki uyu akabva kuharare unotengesa mabhanana abva kuharare kuya tokusvika pamba tokuti baba urikuona tinobva tati izizi tiine mhuri iri kutambudzikei pane uko ndanzwa kune ani kune mumwe anobatsira saka takaenda ndikati ipi ndikati mari handina baba hamusonditaura chiro baba mukati muri iri kutambudzika nei saka mamuda kooromba here bhasiketi rakariri kuromba here kuti wagare zvakanaka kuroorwa akusviutsarukana pamhuri saka wakafamba wakati kusaroorwa ichikonzero chii wakati mweya watete uri mukati mwemusha saka mweya watete ndio mamuda kugadzirira mainini chete musikagadziri namaikuru futi ko awa wakaramba iyo shamwari iyo inini ndakazvizwa ndakaramba zveshuwa kuburikidza nekuti inini hangu pate zvangu inini ndakunamata ndaiona kuti nditeedzane nechiwanhu icho chichi chamuri kuona ichi ndo chatotisvitsa kuti papi ipo papa saka zvekuti n'anga painouya ichigadzira kukupa mushonga unokubatsira kukupa mushonga usingabatsiri iwo hauzvizivi anoziva iyo ndiyo n'anga saka ini ndakaona hangu kuti ndiwimbe nechiwanhu ini handikwanisi kuimba nechiwanhu zviri nani kufunga mati zvinamata izwa tiri kuti isusu ukatengera munhu bhanzi hazvirevi kuti newe une nzara titeze ukatengera munhu kokokora hazvirevi kuti newe une nyota kana kuti hauna nyota asi watengera munhu kokokora because waona aine need yekuti apiwe kokokora wamutengera bhanzi nekuti waona aine need yekuti adye bhani because ane nzara asi mune nzara yake unei chekuita nenzara yake hauna asi wangoonawo kuti une nzara zvino mumusha menyu mune vanhu vane nzara waruda iyo help chiri kunetsa chii kuti uise utenge bhanzi rausina kudya wotarisa hako uri uko munhu achidya bhanzi rake mune zvomuri kutiza mumusha tatitengera munhu bhanzi ai hake bhanzi rake iyo wakatarisa isa mari iri kudiwa kumhuri apo tsve iwe wobva watendoka wabva wagara hako woti hako spectator uchiona kuti chii chiri kuitika pamusoro imambo yes inini handisi kuramba kuisa mari ndinoisa inini ndine mubvunzo nekutsutsuma kuripo kwandinoda kuti tiite sokuti tinobatsirana baba vangu ava baba nini baba washera ndi baba wangu taionana taitambudzana masoko asi kuti anditaurire nenyaya yekuti kurwara mwana uri urwara ini hanozviziva kuti mwana tete wangu ari urwara mhai wasimuka nokuda kwekuti mati ndi baba munini baba uyo andisota ava ndi baba ndotora baba munini baba watanga kutaura pane nyaya ida kucontributwa mari saka zvinhu izvozvo zvaitika
takazongonzwa nesemoni yakauya kupi kunoku saka yauya kunoku but izwa ndikubate shamwari tikupedza nguwa baba munini unowane mukadzi wamainini wakaita basket rawo wakataura here baba unini baba washeri kuti taisa basket hawana kutaura but imi baba washeri warwarira wakaenda korapisa mwana wake you expecting to tell you asi baba wako yaisa basket haana yataurira saka baba wako kuisa wakaisa basket hazvina mhosva asi uyo warwarirwa uyo waita zvake ndiye ane mhosva ba hatisi tune mhosva ba tiriwedza kutaura kuti nhau iripo ndeyekuti nekuti kufambira pamwe kunge muruwirirana kana tusiruwirirana ndo pamunozona tipinda mudare munomu kuti tigadziswe kuti tisvike pakudii ndosaka wataura zvakanaka chaizvo ndosaka tataura kuti bambo zviri kuitirana bambo wako nababa munini handiti imimi siyanai nazvo imimi waitei mabharanzi wari 2 wachinetsana asi imimi wana makaita sei makabatana mogadzirisa chipo vanhu vanokwanisa kugadzirisa vanhu ava kana kupinza vanhu musango avo ndimi wana handizvo apa tatoona kuti vari 2 avo ndo mapenzi edu asi wana ndimi vafanira kugadzirisa vanhu avo kuti zvinhu zvamuda kuita imimi zviite sei uyu bambo ari apa wakamutarisa handiti amulast kota yeupenyu kuenda uyu laamulast kota yeupenyu kuenda kana aenda zvikusarirani nguva yamuinayo shoma yasara nawo avo gadzirisai zvitadzo zvavo ava zvawakatadza waenda wakachena imosara makadii makachena musaite carry over yemaproblems kubva kuvarume ava kuunza kumhuri dzenyu pamusoro imambo atiti carry over nyaya iri kuitika ndeyekuti kubva kwawakaita kudare kunoku wabva magadziriswa kunoku wachiuya kumbauko hatina chatakaramba isu ndakatogara pasi ndikatotaura nemunin'ina wangu uyu baba waGrace tikati baba havaendi vega kwamukotsanjera imimi chiendai kwani kwamukotsanjera but chishamiso takaona munhu akauya kotaura nenhau yekuti baba wawaende kwamukotsanjera wakuta very day makuseni 7 o'clock kumapasti 6 kunzi 7 o'clock munofanira kunge maapai maapa road Zebedhiya kwazi asadi atsasareba ndo pakaita kwirisu kuti ari kuti Zebedhiya wacho atsasare ndiani idare kwamambo Mutasa ndo zvakataurwa here Zebedhiya ndiani munin'ina wangu inini asi angaroda kuenda ndi baba waGrace ndiye tataronga isusu kuti ndiye ari kudi ari kuenda saka tochiti ari uyu saka zvirureva here kuti kwamukotsanjera kwacho ndiwo watoti muZebedhiya atsasara saka zvirududzira kuti dare rakafambwa kare kai akati Zebedhiya azinga asasare ndiani taurai baba wakadaro ndiwe ndisamtana wakauya nemasoko kwatiri kuti muri kutodikanwa kuti muende samtana aka namukotsanjera where is the link because samtana akangopiwa mashoko chete kuti toda nhingi muri toda mhuri iyo neiyo saka wekuzoti uyu ngaasasare uyu ngauye ndiani akazoronga izvo ndo zvatoda kutiziva kuti ndiani nekuti isusu hatisi kuzviziva zvakaitika pana Zebedhiya ndichiri kuyeuka zvangu ngezvekuti mukomana wataura Zebedhiya akati inini ndine matambudziko andiri kusangana nawo mumba ndiri kutaura kumba asi hazvisi kugadziriswa saka inini ndandiri kukumbira kuti kana pane mari mundibatsirewo ndidini ndiende ndo patakati Zebedhiya ngaasasasare babhozita haya wish yekuenda uko hatina kumisa urongwa hweavo semunhu munin'ina wawo asi akakumbira kuti handina mariba asi Zebedhiya wacho uri Zebedhiya ari kumba anakoya mamusire because kana ari yeka une nyaya yari kukonzeresa nyaya saka mamusire iye Zebedhiya utozi utoshupikawo une zvitomunetsawo unoendawo chechi here Zebedhiya haendi chechi ndosaka mweya wetsvinawo kusvikira bhozi akabvurota kuti ini ndiurara ndiuvhumuka ndichikarara ndichiita zvakawanda zvandinoita saka ndiutokumbirisawo isu bva taita zvekutohaya wishi tikati mukana wapo ngaasasasareba enge simhosva kutozvizwira mudare muno asi imimi hamuzvizivi here kuti munin'ina wenyu imimi kuti ari kurwara
Munin'ina wangu inini kurwara kwake ndinomboonako ndinokuziwa. Saka sei mimi makati usaende. Ayo anoti asaende ba. Tiri kutaura kuti nhau yange iri kufambirwa. Kana ndazwa zvakanaka inini mamuruti mimi makakashamaudzwa kuti ngei vari kumuda iye kuti aende. Asi mimi muruziva kuti ari kurwara uko kuri kuendwa kune mubatsiri. Mimi makumuti usaende. Atinonge takati ishu iri kufambirwa inhau yabva kudare yeBhasiketi. Ndio nyaya yange irifambirwa yange si nyaya yaZebediya inga iri kufambirwa nekuti nhau yaZebediya. But inona in the first place ka munaifanira kunge akakutaurira iwewe kuti ndine matambudziko akati ndaronga zvakati munin'ina wako Zebediya not baba because baba haanei maproblems aZebediya. Akura zvakadi Zebediya iwe ndiwe mukoma wake chaichai ndio aifanira kutaura iwe kuti mukoma matambudziko angu aya ndinawo ndafunga kuti pakutora nyaya yeBhasiketi ndibva ndamboendawo ndimbofumwe 31 years Zebediya should be 31 years if I'm not mistaken. Amurume mukuru seveka. Akatomborora rora. Saka Zebediya ndiye fanira akaita komudzidzo kwamuri kuti mukoma nemaproblems angu ndikufunga kuti pari kuitwa izvi zveBhasiketi ndibva ndangojoinirawo ndibva ndambofumwa ndizwe kuti chii chiri kuitika. Hamuna kodzero yekumurambidza nekuti amunhu mukuru futi anozvimirira. Hatigoni kumurambidza asi takangonge tiri kutarisa according nekufamba kuri kuita matare. Kubva pakutanga kuti tine matare emumusha vana sekuru variko, tine madzisabhuku arimo, munin'ina kana aine magrievance ake namukoma wake unogona kupinda kana mudare rasabhuku achitaura kuti ndine dambudziko rakati. Saka zvese hazvina kukwanisa kuitika. Saka isusu tichiona takaona sokuti dare ranga risakwasadzoka kwasabhuku nekuti dare ranga ragara kumusoro kare. Saka kana ranga ragara kumusoro ka handiti yanga isikazomutanga futi pasi ba yanga kuti iri kumusoro kwevha itongopera iri kumusoro ikoko kana kuri kumusoro kwazodzikisa kuti ano iyi yakuda kuti mumbodzoke kwasabhuku dare ndo ringira kuchidecide kuti iyi ngaimbodzike kwasabhuku. Inini ndichitarisa nhau iyi ndiri kuiona inini ndiri kuitarisa ndiri kuona sokuti nhau iyi kuti inetse kuita sokuti tiutadza kupesana tiupitadza kuwirirana pakufamba inhau yekuti pakufambwa kwakaitwa pakutanga zvirududzira kuti kwamukotsanjera kuzouya kwese munhu inhau yekuti vanhu vakanga vatofamba waenda kwamukotsanjera kare masoko anga ariko isu hatisi kuwaziwa. Saka zvirududzira kuti kwamukotsanjera masoko akanga ariko isusu pakutanga taifanirwa kutanga tese kutsvaga chiremba topinda pamukotsanjera. Saka right now pari zvine zviri pachena kuti kuuya kwatiri kuita kuda kufamba dare rekwamukotsanjera tiri kufamba dare rakafambwa kare. Saka panotoda umwe chiremba izwa ndosanotoa kuti iwe ndewataura from the word go kuti une madoubt namukotsanjera handizvo woita request yekuti ndandiri kufunga kuti dai matitsvagira umwe chiremba kana kuti une dzimwe pfungwa tokupa umwe chiremba kuti tibatsire munin'ina aite zvakanaka. Pfungwa dziripo dzatati nadzo kwete dzekubatsira munin'ina nekuti munin'ina handiye neishu yakapinda mudare muno ari kurwara matambudziko ari mumusha akapukirwa. Izwa ibambo musarambe muri kuchena muri kuda umwe chiremba here asiri mukotsanjera. Zvingatobatsira right pakanaka ndo pane nyaya chezvatopera batiba pamusoro yechangamiro nyaya iri kunetsa panapa ita waitwa makakatano inyaya yekuti Zebediya patakaenda kwamukotsanjera wakanzi idhongi rababa ndiro raanoraidha usiku ari kuenda kubasa reusiku. Tine mboo iri pana sekretari waripo wakanga wari kuti inawo zikutaurwa namukotsanjera. Saka ndio zvakatsamwa awa kuti maenderei nemwana wedu isusu pamupaomba achiobatirwa izvozvo zvakadaro izvozvo. Baba washo akanga aripo baba wakabvuma handina kubvuma tina mbosezwa futi zvoutaurisa awanga waripo sekretari awatinawo tingakama dombo tibude mvura dombo ribude mvura haribudi baba wakanoshinga moyo wari kunovuma muri pamuri apa kuda bazuti waite kuti zviungano zviitwe warurambira wangu ndocho wadi chiripo mazvita point taken right is by I'm sorry no it's okay no don't worry imi muda umwe chiremba handiti imi inini handina pastage yanga yasvikwa iyi inokwanisa kutongosiyiwa iwe muda umwe chiremba izvinhu zvandiri kutaura inini ndiri kutaura kuti kufambwa kwakaitwa dare pakutanga dare richifambwa kusvikira right now zvine machances akakura ekuti
baba namai mawini vari kutaura iwo kuti ndo zviri kuita nokuti iwo ndivo vanenge vakaita nhau dzebhasiketi vari kuti iwo hatisi kugutsikana nedare rakaitwa kwamukotsanjera kwakaendwa ndo kwakanga kwaendwa wakaita 4 months wasipi wasipo wari kupi ndutaura zvakataurwa mirai nditsanangura ndinotsanangura munondipa ndotsanangura kana dai ndiri kupoya ndinogadziriswa nedare nokuti matunza mudare iwe taurire dare saka ivo vari kuti baba namai mawini izvozvi izvozvi baba hawasi kutopindirana nemudzimai wani wavo wawakaita nawo chibhasiketi vari kuti ivo imimi muri kutungamidzwa musi kuona here kuti dare rakafambwa kare kufamba kwawakaita kubva kunoku kuzouya tsamba yepairi kuuya kubva mudare ramambo Mutasa ranga yatsamba yekuti imimi muchiuye muchiende kwamukotsanjera kwakafambwa kare saka neshoko riri kuchiuya rutaura kuti Zebhedhi atsasareba kwatiri rabva raenda kunga kotsigira zviripo saka pari zvine zvinyaya ndiri kuona inini yaifanira kutanga kugadziriswa ngeyekuti kunyorwa kwakaitwa semoni pakutanga kuchizi love more sonai versus uyu promise sonai versus love more sonai and his first wife munhu aifanira kunge akauya mudare munomu haasiri mai wangu bainini ndi love more sonai versus uyu promise sonai versus love more sonai and his second wife nekuti ndiwo wakaita chibhasiketi wawirirana wagadziswa uri mudare munomu isusu hatigoni kurambira vanhu vari kubvuma mhosva dzavo tinosapota asi iwo wairi kana wari kuti iwo wari kunzi wacho havasi kutopindirana wari kuramba isusu tochimira kubvuma kuti zvinhu zvatatisipo isu hatibvumi iwo ngavatange wabatana baba namai wakadaidza nganga yavo mumusha wachiita zvawakaita mukati memusha kusvikira baba vavo vachizotsutsumwa kuti zvinhu izvi zviri kundinetsa saka ivo vanhu ivo vanofanirwa kuadhimita kukundikana kwawakaita pamberi pedare rino waadhimita pochividzi tuda chiremba from the word go tobatana semhuri tese ivo baba vangu ava nevaninyina vangu tese tobatana semhuri kana kuri kuenda pana chiremba ivo wabvuma mhosva dzavo munhu haabvumirwi mhosva yake nemumwe munhu iye ari kumba mai mawini unofanirwa kuuya mudare rino izwa baba uri apo ari kubvuma kuti ndakaita zvinhu izvi nemukadzi wani haana munhu akamumanikidza haana kuti utora ndandine nyaya dzangu dzandanoda kugadzirisa saka umwe munhu wamunoda kuti azouya kubvuma futi mudare rino ndiani akapfuura uyu ende muda kutsvaga chifuti ende yeti baba uri kutaura kuti izvi zvidio zvatakaita nemukadzi wangu saka chimwe chamuda kutsvaga chii isusu pachezvedu kutsigira kana ivo wabvuma nekuti ivo pachezvavo nekuti kana zvakataura ivo baba varikutaura kuti mhuri yangu achitaura kuti mhuri yangu ndavataurira kuti mhuri yangu inini yatadza kubhadhara mari ndakamubvunza ndikati imi mabhadhara here zvikanzi aiwa ndikati itai kuti inini nemhuri yangu takundikana saka nyaya iripo ndeyekuti baba namai mawini nemhuri yakanga iripo pakugadzirwa panhau idzi isusu tiri kunze ngavatange kubvuma chinhu ichi wachibvuma isusu tinochisapota ikondisheni yako iwewe ikondisheni yako isiri yedare rineri alright ini ndikuona nyaya yake pane murume nyaya yake uyu haisi pana baba nyaya yake ine pana mama mawini mai mama mawini uyu kuona kwandiri kuita pane zvaari kutaura kuseri zvisiri kuwirirana nezvikutaurwa padare panapa ndosaka muri kuzoona kuti murume uyu kana abva padare panapa anobvuma asi kana asvika kumba uko wobva achinja chokwadi ichocho mambo zvamutaura nyaya yachokwadi anacho asi asvika kumba uribva achaiwa mbama kuzoaenda kuti wabvumirei mirai uripi mawini ari kuharare wakaenda nemabhanana urutonga muzvari harare ndo pane nyaya saka nyaya iri kuwanika maiona mukadzi wenyu asikwirira nekubvuma kwamuri kuita ichokwadi ichocho asi makaita mese kubva pamatanga utaura ndazotoona kuti mudhara utori namhosva mama mawini ndiyo nemhosva because akauya neidea yekufamba achiti wanu vari kutambudzika imama mawini abva kuharare kutengesa mabhanana yakakondesa kunganga yakati bhasiketi yakaona
Saka ndo zviri kumuitisa mari here kuHarare kwaenda. Right, saka ngatiita iso. Chita mudhara wakomana nyorerai mai mune phone number dzake. Mama, phone dzemukadzi wenyu tikudzida nyoresai. Handidziziva nemusoro. Kana musingazisi nemusoro, musi Saturday mukadzi wenyu ndikubuda pana. Nemi tobva tapedza nyaya. Because hazvi make sense kuti mimi muri kubvuma mukadzoramba asi imi ndimi makatakura basket yacho mise muri 2 nemukadzi. And the reason makatsvagira basket yacho ndimutaura pana kuti takaona vana vasikurorwa vana vasita sei. Ende mukadzi ndiye akataura kuti chamwa. Ende akaona idea mukadzi. Ndizvo. Saka ndo pane nyaya. Saka basket vana vakarorwa ere. Kwani tintu kunyeperwa zvinyo. Right. Saka zvinetsiva. Uyai Saturday nechi namawini. Make sure my winner auya pana. Ngambomire zvemabanana. Make sure kuti my winner auya papi. Titese bambandidzi. Ngauye pano my winner because ndikutoona kuti zvese movement yangaitwa pesa apa yaenda kustopwa ndi mawini. Saka mawini tikumuda pana kuye pana pa Saturday. Wakomana Saturday mawini ngauye pana. Ishe Monday ali? Yes. Ndio ishe Monday. Chiwa yamatumba ta ishe Monday yacho avatogara mubata mai mawini. Kana atadza kuya mawini wacho tomuburusa murori mabanana unouya pana. Saka sekuru unozvita sokuere baba. Nduto ndava ndatosiriswa ndiwe mudhara. You are being abused. Apa makaendeswa kung'anga. Muri kuabuswa. Ndakaendeswa kung'anga. Against your wish. Wasaisa pamwe pamvura yemwana wamai. Hatina kuisa mvura. Aiwa, iko kwamakaisa kuti bako kunze kwemvura. Pamakaenda kotsveta basket makaomberera kuti ipa mairi tsveta basket. Ndiana aiombera. Aiombera ndiani? Nayo ng'anga yacho taiombera tese. Muchiti achizitete ibva mukati mwomusha endai nesango. Endai nesango enda ipi? Akakwedza endai nesango. Enda aiwa. Mushoko ndiro bako iro takuisa. Riri padhuze nepamunogara. Tete ingozi kai. Kana uchibvisa chimwe chinhu. Tete ingozi kai. Saka mungada kuembera kuti takusiyira mumba mubako. Musina kuiripa. Hana usara makadzoka mimi. Anzo bambo. Damzuka muna upedza bambo. Makairwa mari mahara. Chigadzi chitanga kugadzisa problem now izvo zvine mhuri. Warume zvombokana isai pai. Pasai. Mai wini ngauya. Mai wini auya. Mai wini akabvuma nyaya yake. It's either you proceed. Nezvamukosanjera kana tokutsvagirei muchi. Mutsvagire muchi mamunyowana. Saka ma plus futi muri. Uyai mese. Uyai. Kuti nyaya ite sei. Zebedia turikumuda. Ngawe tipedze nyaya. Kuzi kana vanhu ivo vasipo mawini especially mawini kana asitoripo mawinzo haiperi mawini ngawe ngatisangane Saturday